Chirunge mukadzi wakashaya achida kubhadhara chimbadzo chomukadzi wacho. Anitengesera muna September. Ndakutofambisa mapepa yese ekuti ndichiwaka pastendi weukama nofunga muna December mukomana wayo paakaenda kunhamo kwa ambuya wake. Akabvanzi komatengesa sei stendi. Isusu musinaita sei musina kutudza iwewe nemuramo wako akatengesa nemuramo wake. Musina kutudza. Murume uyu abvanzi oi mari muna December. Oi 2000 unodzorera muridzi wechi we mari wamatengesera mudzorere mari yake. Mukomana hana kusvika nemari akabva adya mari yacho. Svikana nhasi. Arongoramba achingowedzera chero kuti ndokupa kupera mwedzi. Ndokupa kupera mwedzi achingodaro. Magirenya pingurai. Sore changa. Imari iyoyo mari. 2000. Madzimai anga vakashaya ndovanga vakakwereta matuka. But asiri vanga vakakwereta nezita ravo. Vanga vakakwereterwa nomunin'ina wavo. Saka vanga vakakwereterwa nomunin'ina wavo ndiye akauya kwandiri. Zvikanzi bamukuru ini ndine chikwereti ndakakweretera 6. Achite so ukuvumela. Pane bantu raku. Ayo. Mari yacho akaibvuma short iziya. Mari yedu kuiziya. Uno mari yake? Ndine mari yake. Mari 2000. Utadza kumbana muda kwe? Asi kutadza kumuka. Chichi kunetsa? Takuwi ndaifanira kunge ndakamupa stand. Ndine 3 mastands. Saka mastand pane pakanzi kushamba paofisi akatsva kushamba. Saka handina kuzvikwanisa kuti ndizoenda kushamba kuti ndinofambira kuti stand ipinde mukombiyuta. Yana kufanira kunge ndishomuka. Asi imwe yacho yakaita mutauro because uyu akanonoka kubhadhara mari iyo. Tenda kuti iwe. Uri kumupari stand munomati tauri zvesondeka zvisipo. Uri kumupari stand? Stand ndinotoda kutofambira kuti nditoenda kuti ipinde mukombiyuta. Rini? Mwedzi unoenda kutomupa. Hatisi kumwedzi au date. Kupera kumwedzi unoenda musi wa 30. Muchi 30 kurefa. Ngati takupa date pana. Ngatononoka nonyaya yakatamba. That's 23. Right? Turikukupa stand turikuti unofanira kupinda muzita make mese zvese turikukupa 8 days. Right, tosangana pana pamusi wa 6 stand yamuzita make. Ndiani anoita zvestand kushamba? Kuna area manager. Upi? Andija Silvester akasi. Tomufonera here? Kuna dumbuchena ndiye akanga. Tofona here? Bongo. Tichiti unostand yako iko? Itorimo. Tipe namba dzacho dzadumbuchena. Mira usataura mara. Kurumbidza. Chop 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 chop. Mira. 077 674 789. Anonzi dumbuchera? Anokuziva? Nanoziva. Okay, ukatenga stand gore ripi? Zikuramba tipe dzimwe. Ndiani mukuru wokanzuru kushamba? Hamuzive kuti mukuru wokanzuru? Mari yekuenda kushamba kwacho unayo zvako? Zvingaitwe zvarini? Mangwana kana vanhu vatoblasa masitopi chabuda mangwana. Then akabuda mangwana togaya matombo. Unotora mazuva akadii kugaya miri yako? Just 2 days. 2 days, right? China maenda kushamba wazvinzwa? Mapedza nyama. Taurai. Zvamuri kutaura izvozvo kuti ndichiuya kuno. Tane 3 months achiti ndine stand. Ndakaenda kuvabereki vake murume. Vabereki vachiti stand yaari kutaura akatonetsana nemunin'ina wake yakanzi Stephen Gray haisi yake stand iyo. Ndiye munin'ina wake mukati chete. Saka zvese zvamuri kutotaura chaizvo kupedza nguva ari kundinyepera. Ane chimba kwake. Kune mota. Iriku. Mota yako iriku? Yakasara kukatoneka chikora kurukura. Inofamba zvayo? Ikaiswa makontrol munofamba. Kutadza kufamba nene pana pawaine?
Azvitinetseka. Wati kukanzura hakuna anokuziva kunze kwadumbu jena chete. Ya kuchamba ndiko asi Apa unozikana? Mike. Vanoziva kuti unostendi yako. Ndinotori nemastendi imwe ndakatovaka. Ndati vanoziva kuti unostendi yakavakwa iri? Iri kutownship. Ikavakwa chi? Taura zvakaenda kutaura. Murume uyu ari kutaura zvisichangamira kunyika. Asikuda kuti anyepera vanhu vakuru vari kunyika. Nyaya iripo ndeyekuti takaenda naye kupolisi pamuna April. Takatonomutora kumukaradzi. Taenda naye kupolisi akanzi nepolisi hapana chinhu zvinhu zvakadai akapa polisi 1 month. Pakadarika pato rine 2 months hapana chikabuda. Akati ndichanoona dumbu jena vari kutaura kushanda ane nhamba dzaramba haana kuenda. Takaenda kumba kwake tikati iwe toda kuti tisangane nemabereki wako tichitaura nemabereki wako mushure munge tamboenda kuvabereki chete. Vabereki vakati zvaari kuita zvese ndezvechitsotsi haana stendi ndeyastivhinji gireya. Uyu akaramba kuenda kunoona vabereki vake pepa rinoduruzi rwangu rakatosainiwa nomunin'ina wake akati vamuvisa havandide kana baba vake handikenda kunovaona. Ndozvaakataura pamberi pedu. Saka tava nenyaya kwamuri changamiro kuti hamene kuti matsotsi akadai munotipedzerawo sei ndimapo Gomera. Watiwe unostendi kushamba. Stendi location. Dumbu jena anozviziva. Anozviziva. Ava vese mapurisa aya matsotsi vari kukunyepera. Vanotozviziva. Uyo ari kunyepa uyu. Inini ndakatenga mastendi. Ndati uyo ari kunyepa kauyu. Kuti ndandira stendi. Ari kunyepera. Ari kukunyepera. Vanhu hazvinetseka. Ndarachirapa. Mota yako inoenda kushamba here we? I think usafuwa $25 unokwana. Right. Mangwana kushamba. Mpe $25 uno. Kushamba mkenda dumbu jena ndokuzari plana. No, kutaura nendikamambo. Ninda kutaura na CEO kana iva kurudu. Takusenzesa zvedu kaimi mambo kainzwa ika. Toda kuona kuti ita kuna mutara wapuwa $25. Takushandisa ka zvedu kaisi manzwa here nyaya paya. Isusu tiri kuti regai tikupe $10 imwe kuti kambuti. Wone mari yosapota. Aizo kuna tafuta mari. $20 chete mdara, $30, imwe dano kwa kwane. Yanda bandar supana. Right. Chip kano apedza oti oimbozoro raita ka refreshment. Otorana nomukomana kana apedza amboita furi kunyora. Mangwana kuseri kushamba. Mangwana unobwa zvaita zvakanaka. Unoita so. Zvisingadetseri ngati tume mumwe munhu ari padhuze newe. Unoenda nomunhu ari padhuze newe. Kuna dumbu jena nokuna CEO ndapedza. Atizotaura munhu wacho ari padhuze newe ndapedza. Uyo mujiti ari kuanosenza ndo anosenza basa kwamujiti. Dismiss. Tatopedza.